ndinobatsirwa tokurira pamusoro pababa zita rinoitwa tinotenda Job. Rubatsiro pamusoro pemusha wandakaberekwa kuna baba. Ndakachechi form 1 neform 2. Baba vakanzi fambai matima mugadzise nhau dzepane Mwari kuitira kuti musha wake uzomira zvakanaka. Zvadaro ndakapedza form 4 ndobva ndaenda kubasa. 2016 ndobva ndarora mukadzi wekutanga. Ndarora mukadzi wekutanga akasvika pakuita 2 years 3 months ndobva aenda kumabva wanga asina mari. Pandaya 2020 ndobva ndatora mukadzi wechi2 ndobva aita 2 years 1 month ndobva aenda asina mari. Saka ndakazoendawo kuna baba ndikati baba honai ndikukumbirawo kuti ndikuzoonawo sei musha wangu. Ndikati nababa ndiri kuzviona. Ndaikumbirawo kuti mundibatsirewo. Maybe ina handina kwandoziva kwandakakwanisa kundibatsira kuti ndizoti chii dambudziko ranetsa. Baba vakati ina handichafambi kumwana, handifambi kuzviprofita, handifambi even kune chechi ipi, ndinopfugama ndonamata. Ndikati zvakanaka ibaba. Ndobva ndabuda mhinduro dzavo ndakazizwisisa kuti baba waramba. Ndakaenda kuna mbuya akabereka mhari, kuna mbuya akabereka baba. Ndasvikako ndakangotsanangura nyaya yangu ndobva ndati ndozviripo wana gogo. Ndaikumbirawo kuti muuye munzwisisewo dambudziko rangu kuna baba namhari kuna baba ndinokwanisa kundibatsirawo uri kuti musha wangu uri kuwo. Zvadaro vakauya ndobva vatitsiura kaita vakati inini chiwirirana igare pamwe chete. Saka ipapo mhai wakabva wahakira nyaya ndobva watoti mwana andikuma praise tora 100 years uye nayo tiende kwamambo tiende kubadze bhozi mwana andikuma. Kana mari kuti ndoenda kubadza nemi mama handina kutituma asi ndiri kukumbira kuti ndibatsire padambudziko rangu. Zvadaro ndakatora mukadzi wechi3. Ndatora mudzimai wechi3 ndakaenda zvivhakare kuna baba. Ndakatanga ndamboenda kuna nasekuru. Vanasekuru vakati nomuda kwazvo isusu hatigoni kuti tiwirirane titsiurane nababa kuna mhai bhozi takabva kare chiwatsiura kugadzirisa dambudziko. Vakaramba uye vechechi vakambouya vabva vada kuti varigadzirisa. Baba namhai vakati isusu hatizvigoni. Even kuchechi waikumutsinzwa chitaura kugadzirisa dambudziko waibva watsimbobva wati hatizvigoni, hatikwanisi kuteerera matambudziko ake. Saka ndaisaziva kuti vane pfungwa yekuti zvaanga kuita zvegoridhe kutenga goridhe hanzi mhai vachiti ndaprofita kuti mwana ane mafuta anawo euromba ndoari kuziva. Zvadaro mukadzi wechi3 uya ndobva ndaenda futi kechi3 ndobva ndati baba honai ndo dambudziko randinaro izve ndaane 3 months handina bonde nemudzimai. Ndikada kuti ndivate nemudzimai ndinorwadziwa musana ndobva ndatongodzika ndogara hangu pasi. Saka baba wakabva wabuda ndobva wati mhai ndobva wati daidzai vana baba munini wake. Sinzi vanasekuru vangu vamboramba futi kutsika pandakadaidza kuti zvakunetsa kuti mama wakuna baba wakuti watsiwa. Wadaidza vana baba munini wakati baba wakati ngatifambe vanin'ina wangu ndizwe chanetsa mwana kana paine zvandakaita ini kana pane zvabatwa pamusoro wangu then togadzirisa. Takabuda ndobva tanorara kwagogo ndokwakuna vamwe vana baba munini because baba akadaidza baba munini 1 nagogo. Wana baba munini 2 nagogo akabereka baba. Zvadaro takarara kwagogo. Tarara kwagogo takabuda tikaenda kuchisuko kwazuva. Tasvika kuchisuko kwazuva. Zuva akati mauya ndaona mutese mukukumana kumwana. Baba ndaona ndimi mukuru asi fesi yenyu masiya kuma. Aibva atanga kutsanangura nhau yake akati mumusha menyu ndoma ndaona mukubika moto uye ndo muri kuerenga zvipambo. Ndambokuisai kuna nababa wenyu ndakubvisai ndakuisai kuwana. Asi zvinoti zvigadziriswe mumusha menyu. Kana zvaigona ndaiuya kuti ndigadzirise. Handina kuziva kuti mama wangu wasvika kuti wapindure kuti chii. Saka ipapo kwakanzi mese vanin'ina muri kufamba muchibata mukoma wenyu uye nemwana wenyu. Pane nhau yakada kutaurika yekunzi ndinokwanisa here kuuya kuti nditawa ndigadzirise nhau dzenyu. Ndakabvunza baba ndikati baba zvinogona here sinzi baba airamba kuti handidi kuchiprofita handidi kun'anga handidi kune imwe chechi. Baba akaramba kuramba. Profita akati zveshuwa baba anoramba. Tabva ipapo takaenda pechi2 ndobva patsanangurwa zvikanzi mwana ndiri kuona pane mhepo yemunhu akafa iri kuteera kubasa kwako kwechibhechi. Asi unowo here mukadzi akaenda ine mwana uye umwe mwana musango here. Ndikati kwete. Zvikanzi baba namhai gadzirisai nhau iyi. Uye taigadzirisa ndinogona kuigadzirira panapa then todisconnect zvakaitwa pamwana uyu. Aibva ati asi vaguma akadaro ndobva ati chiendai pambuya Thangweni kana kwamai vamwe madhauchinga wakanga. Tasvika kwambuya Thangweni vakamboda kuti rasikira ndobva wabvunza kuti ndiani ane mwana arurwara. Tabva ipapo ndobva wabvunza kuti ndiani ane mwana anovhumuka usiku hapana akadaini. Ndakamboda kuti ndibvunze kuti ndiani ko kana ndichimuziva ndobva ndangoramba hangu ndakanyara ndikati arega ndinzwa. Aibva ati baba ndiri kuona muri kunongedza unzi makaromba. Mama ndobva watonongedza wakati zveshuwa ndiye ari kunongedza unzi akaromba.
saka toda kuti tione mushonga wacho. Wamwe wese ndobva kuti mai guru mamhanyira mweya ndobva tsvaga mweya wako ndobva ati zveshuwa pane zvakaitwa zvamakabata munambobata kana mafuta ere kana chii sisi baba angambokudza hamuna kuona munhu akafa ega ere muchirega kutanga baba akatati zvikanzi kana muda kuti tigadzirise togadzirisa kuti muri ito zvakanaka mukomana wekuti tigadzise nhau dzake toda 15 then kumba kwenyu togadzise ne 7 days asi munenge makunotsetsa muti kumawirira nekumabhazuva. Baba akaramba kanzi chimbi munochitsanya kuti tizvigadzise kuti muri igarewo zvakanaka itombodzana. Baba akaramba kati chitendero changu chokamboda achibva kuti nditsanye. Takabva ipapo takaenda pechi3 zvikanzi baba ndiri kukumbira kuti mugadzirise muite semunobika doro muchenese mumusha kuti muriwo itoshi zviri nani. Takadzokera kumba saizvozvo tadzoka kumba takanzi tichiende futi kwazuva sekuti nenda ndati zuva ngauya atidini atibatsire. Baba angazoguma kuti saka wese ngawauya wabatsire umwe nomwe abate chake kuti ndicheneswe. Saka tapo takaenda kwazuva kwepo zveshuwa takasvika pazuva tibva tamuona ari pachisuku ari kubva mukasiku takati wana baba ndinibva wataura naye zvikanzi uyai mese tibva taenda tese tati zuva akabva aramba. Saka kuramba kwakaita zuva kangoti pandanongedza ndaida muine mupurisa wamambo kana wasambo. Saka mama wakaita semunhu arikuda kutaura nendini ipapo tobva tatobuda ndobva taenda takaenda futi kechi2 taenzaniswa nana baba munoti yo chienda unotora baba kumba then moenda kuchisuku motora monotora zuva muina baba munini anga ari chechi. Mama wakamufumukira kundichingura waibva wati baba ati usauye nekumba hande tinosangana ndei. Saka inini ndakatofamba ndine pfungwa dzekuti baba ndiri kudhara kuna baba munini. Ndafamba ndina kuziva kuti baba atori kumashure. Patakasangana baba tatakasiyana about 200 meters paona ndandasangana nawo ari kuchechi. Kusvika ndobva ndateera kwenda kuchibilo kuchisuka handina kuona vanhu mandatodzokera kumba. Ndadzoka kumba tobva tagara baba akabva wauya kwagogo tobva tataura mafambiro ataita. Zvikanzi nababa inini ndakwenda kwamambo Mandela. Ndobva wadzika kwamambo Mandela ndobva ndatumirwa tsama ndobva ndateera ndasvika ikoko zvikanzi baba wanga waripota wachiti mwana andipuma. Changamire wakabvunza ndati Changamire inini handina kupuma baba kukumbira kwandiri kuita kuna baba kuti timbonzwawo chanetsa kuti musha wangu umirawo zvakanaka. Baba akati ndamupuma. Saka ndakabva ndatsanangura dambudziko rangu izvezvi ndine nguva handisi kukwanisa kuvata nemukadzi. Changamira wakati director kwawakati chiendai munogadzirisa dambudziko remwana webaba kana masvika ikoko munondifonera motaura zvakumafambira azvaita kana zvaramba munotiuya after 2 months ndine zvimwe zvandinogona kuita. Zvadaro takaenda paya tasvika tisati tasvika mama wangu navakati baba api ndine zita rimwe rekuti Peter ndera sekuru wakatitadza aibva wati baba api mwana ndakakutaurirai paya kuti muzonditarise zuva akanditarisa pauni acharamba kuuya kwandofamba mhuri yese yanga iri kuona nababa munini. Tibva tasvika patakadirectwa Tusa ndobva atanga kutaura nhoroondo yake akasvika pakubvunza vabereki vangu kuti dambudziko iri hamurizivi ere hamusana mamborinzwa. Vakati zveshuwa takamborinzwa. Ndobva atanga kubata nyaya dzake tatazvikanzi pariya 50 years sezvo mauya muri eze family. Baba ndobva wabvisa 10 vakati une imwe mari ere baba handina kana mari basa rakapera. Vanzi alright. Ndobva ndangobatsirwa nemishonga yandakabatsirwa zvikanzi chii munochitsvaga $200 neimwe mari modzokera. Takasvika kumba baba ndobva wati inini mari handikwanisi kuiwana ese chindibatsirawo. Ndakabuda unoenda kumabasa kuda kuti nditsvage mari kubasa rakaramba ndobva rapera kuda kuti ndiendewo kuchibheje ndakudzokera mumapurisa. Ndodzokera kumba ndobva ndawaudza baba mari ndashaiwa asi ndichambozama kutsvaga mari icho kuti pamwe ndingakwanisa kuwanawo pandawana kuti ndibatsire. Baba akati zvakanaka ndashayisisa ndobva ndadzokera futi musi wa15 December. Baba gore rapera baba ndoda dambudziko riripo mari ndashaiwa. Zvikanzi inini handinawo mari sinzi uri kuona ndine lodhi kana ndikati zvakanaka ibaba asi sinzi Changamire anga akambotaura saka ndikufunga pfungwa dzekuti tidzokerezve pamwe anogona kutibatsira neimwe nzira. Zvikanzi zvakanaka enda unotipa mhinduro. Ndobva ndaenda paya ndakasvika ndobva ndawashaya ndadzokera kumba musi wa1 ndobva ndaenda kumba ndasvika ndati baba onai mari ndaishayiwa asi izvezvi tarisai mone ndaane 3 months baba handina bonde nemudzimai ndowo dambudziko randinaro. Mama wakadaira vachiti musaswere kunetswa nemunhu akaita zvinhu zvake akazvirombera pachizvake uye akagadzirwa nevakadzi vake. Ndakati mhai hazvina kutanga nhasi ibveni mukadzi wekutanga asi ndasingazvicherechedza asi ndakuzvicherechedza izvezvi kuti ndo dambudziko randinaro. Sinzi mhai dambudziko rakambotaura sinzi baba dambudziko rakambotaura ichiri munhu wakabva watoti isusu takuenda kupolisi sinzi wanga wakamboenda kupolisi ndisina kuita violence uchiti zviri nani kuti bvise mari mwana anyure pane zvaaramba achiita atinyadzisa muchi
wakabva wabuda ndobva handina kuziva kuti waenda kwaMambo Mandela. Waibva wasvika wataura kuti mwana aramba kutongwa kunoku, akaramba kutongwa kwaChief Mtasi. Saka isusu tinodawo kuti tiende kupolisi kuti tipiwe peace order, mwana arege kusvika panapa. Saka ini ndakazonzwa ndakudaidzwa kupolisi, ndobva ndaenda kupolisi musi wa8 court. Ndobva ndasvika kuganzi ndakasvika pamwe pababa Ndidemo uye neBennett neRekeni. Ndoshona yakataurira. Pandakasvika ndakatogara paStemridge. Ndikatotaura nababa vachitomwa tii yavo vari paStemridge. Handina kurwa nawo, asi ndakangoedza kupindura kuti mama dambudziko ramuri kutaura kuti inini ndakabata zvandakabata. Handina zvandakabata dai. Wanipayapaya pakangonzi pama ndopatoda zipatanga kugadziswa, then ndikuzodisconnecta zvakaitwa pamwana kuti mwana uyu tizomubatsira kuti akwanise kumisa mushaka. Saka tichibva ipapo musi wa8 pfungwa dzangu dzakangogumirwa. Ndobva ndakuchingosvika kuno pamwe ndingabatsirikawo pamwe chete nababa vangu kuti musha wangu ukasomira. Baba, niyataura nemwana maizwa naenda kuinzisa mazwa kuti dambudziko rake ndiri inyaya mberi kubadziri ari kuti haana simba rekuva ari muimba yake nemudzimai. chinhu chacho ndo zvandandoisisa izvo achikumbira rubatsiro rwakandii ati handina mberi nyaya yembereko 1 2 haana chidaka-daka nekurara nemukadzi, haana mafeelings hanzi wobva ati kuti chii yekuenda kwemadzimai kuti madzimai vechingani vechi3 handiti. Saka muri kutina because mwana ari kuti handiti kukwatiriza iba asi ndikuti ndibatsire panduti ndibatsire hamunyasa kupombonoka kubatsira pamusoro imama ine ndinoitwa shokuzvo nhau yataura mwana kubva ari kuchikoro ichokwadi kuti kucheche kwakabatwa zvakabatwa kuti ndifambe naye Matei. Takaenda chokwadi kuMatei akanzi iye ane mweya mutsvene uri paro anofanira kushandira, ashandira mweya iwoyo kana wasimuka ndo uchamuratidza kuti awane mukadzi waanorarama naye. Saka chisiya kuita bhiki nemadzimai. Tikati zvakanaka ndobva tadzoka kumba. Apedza chikoro akakundikana kuita bhiki kwaaitaurwa nemweya mutsvene uyu. Aenda kubasa akauya papurangeni pabasa. Auya papurangeni akasvika obva atanga kuita zvovasikana aripo semunhu anga apombonoka afunga akuita basa rake, mari dzanga dzapo. Saka ari mukuita basa rake ro akadana nemusikana ndobva aita off kusvika kumusha. Asvika kumusha wakaenda uchechi, vaenda uchechi wakaenda wese namai, inini ndandaenda kudzana kumunhu. Akasvika akabatirwa nemuprofiti kuti mwana tiri kuona kwawaenda wateya mudhibhu uriko, saka mudhibhu iwoyo enda woudzidzure usati waita zvakaipa naye. Ngoti tiri kuona kuti iwe wakaberekwa nevarombo, apa wako namai wako varombo, iwe wakaberekwa nembereko yeurombo, dambudziko repamberi hauzorigoni. Saka hapana kuita mavhiki adzoka kubasa ndopakabhatizirwa nemukadzi wekutanga. Zveshuwa mukadzi wekutanga akawanaye wakafona kwandiri kuti baba ndaane mukadzi, saka ndoda ndiunze kumba. Ndakambokakawara ndikasvika pakuti zvakanaka zvinoitika mudzimai ngaauye kumba muroora. Akauya zveshuwa tikaita zvese zvinodiwa mukupemberera muroora. Tararama nemuroora, ini ndakasara nemuroora kumba, iye akadzoka kubasa. Saka panguva yakaiti muroora agarisa ari kumba ndaipa mari muroora kuti enda kune murume wangu. Saka aiti akabva kumba kuseni nabhazi rikutanga ramatongo na 12 o'clock parinodzoka nebva adzoka muroora, murume amuchidzokera kumba. Ko zvazviri kudai zvoda kusvika kumba, wauya kumba anga asingarari nemukadzi wake.
akasvika pakutiza mukadzi akaenda kuNoxim kuHarare ari chigadi, akaenda paNoxim, aenda paNoxim, madetails acho akaenda nawana mugiyo ndinawo achigara kuEastern, akararama ariko gore rese. Inini ndikasara nemuroora, ndasara nemuroora, iye akasara akatambudzika ariko basa rapera, haana chaakaunza kumuroora kana even sende kana zebe charo rakauya naro. Ndakararama nemuroora gore, ndararama nemuroora. Iye akazouya, auya akadzokerazve pabasa paFranken, adzoka pabasa paFranken, mukadzi iyeye akaenda kune murume aimudzinga, achienda achimudzinga, akauya kumba, iye airara mukicheni, mukadzi achimusiya muimba yake. Saka zvadaro mukadzi akasvika pakuzotiza akaenda, iye achiuya tamupa ripoti kuti mukadzi wako atiza. Saka tichiudzwa kuti ari kwauri here kana kuti kwete. Tikafonera kumadzitezvana kwaona chagaka. Saka ndafonera kwakanzoshuwa mukadzi wake asvika kumba kwawo. Tikati saka zvakanaka, iye akauya akapembera kuti baba zvaita, mbada iyaye yaenda yainditambudza, ndakanga ndisina rugare. Tikati mbada yomukadzi wako kaenda kotora here, ndiye akakupembera kana kuti ndiwe? Zikanzi aiwa imbada nekuti ndakanga ndisina rufaro. Zvoshuwa mukadzi yaenda akararama. Tikati zvakanaka. Saka tichienda kuchechi akabatirwa kuti iwewe unofanirwa mbereko yako kana kuti mudzimai unofanirwa kuroora, unofanirwa kubva pasamanga kudzika. Ndokataona kuti imba yako ukaroora kubva pakuenda mberi utaona uine matambudziko. Saka pakaenda mukadzi wokutanga ndakamutsiura semwana, mwanangu ona yapinda kamwe haitei. Saka zvazvaita apa ngazvisiye, chitsvagirawo kuno. Akaramba mwana, ndobva arora wechipiri kuchigweja. Arora wechipiri kuchigweja akauya zvashuwa naye, wakauya akararama. Zvakanga zvoitika pamba pangu inini, mudzimai wake anova muroora wangu akanga kugara mberi kwangu mutono, kubvira kugara akadai makuru. Ndakasvika pakuti mai vacho ndakavataurira, muroora mai taurira mwana kana kuti muroora kuti magariro ari kuita pamberi pangu achanisvitsa muchini muroora uye ndine vana vadiki vakomana vari panapa vachasvika muchivi naye. Saka watsiure kuti tine tigarisane. Zveshuwa mai akatsiura, tikava chiriro. Mukutsiura kwamai pakabva kuda shoko rokuti mai ari kundirambidza kuti ndichaire wanze kana kugeza mapeti kana whatever kubika kwese. Saka inini ndii ndaitomubikira muroora iyi, wari TV mumba nemurume wake, mai achirwara ari mumba, ndaibika ndichipa mai, ndichitaurira mwana wangu kana muroora kuti uye mutore chikafu chekuti mudye, vachitora vachidya. Saka zvadaro ndakasvika pakuti inini ndakundikana, ndaremerwa kuti handingatsvagi chokudya. Vakauya usina chinhu kubva kubasa, hembe dzavo vayatakurira musaki kuuya kumba, munhu anga ari kubasa. Ndakashushikana ndikati zvakanaka, uyu ngaabike pake ega, kana abika pake zvichida achashandawo muimba yake, ini ndishandire murwere wangu mudzimai. Izvo ndichitaura kudai atopa bhipi nokuda kwemwana. Saka zvadaro mukadzi iyo waenda pawo, mukadzi akazosvika pakuhura. Ahura mukadzi vakangobatana vega, vakangodzingana vega. Mukadzi takazongoziva kuti aenda yamudare masabhuku muterera, ndomatakaenda tikanoatendawo nyaya iyoyo. Inini ndakateera nokurwadziwa kwemwana wangu, ndikati sababa regai ndiende kunzwa nyaya zvayapinda mudare, asi iye haana kuuya kunditaura kuti baba ndapinda mudare nenyaya yemukadzi. Saka zvadaro mukadzi aenda, takadzoka tikagara. 2019 pakatanga nyaya yemaroto. Maroto aya akatanga achiti mai imini muri kufamba, kana maenda kuchechi muchinamata isaiwo zita rangu pamunamato wenyu, mukandisiya kunze mandirasi. Achitaura namai, inini ndakati mwanangu zvabva kupi, ndibva yambokufura. Tisina nguva akabva adzoka zvakare, ndikanzi baba ndarota nemai enda kung'anga, manotora mushonga wamaisira muchikafu kuti isusu wana tibatane. Ndibva ndatarisa mwana wangu, wana vadiki, tikati iwe imimi zera rako ndiwe mukomana mukuru nemusikana ari anga ritafungira, iwe kuti ndingakupire mushonga yekuti mubatane, matukana makana marwisana pazvipi, handina kubata mushonga. Wakabuda akati ndozvandataura, ndobva tararama kwechinguva. Wakabuda wakaenda kuchechi, ndavati inini chienda kuchechi, zvikutaura mwana kuti apo inini ndakabata mushonga, imimi mai muri kudai, zvichida kuchechi kune zvinobuda. Wakaenda kumunamata, akanyengetera wakanzi iwe mukomana tiri kuona uri kutaura nyaya dzemaroto wawataura. Maroto aya zvichida baba wako ari kutungamidzwa fesi mberi,
imi pamunoona kana vanofamba muziprofita unoona sesimberi obva kumudzira kuti ndii. Saka iwewe chinamata kuitira kuti hope dzako dzinyatsokukujekesera kuti uone zvikuitika. Wadzoka tagara paya. Nhau iyoyi haina kupera yemaroto iyi, yakabva yaramba iri ndande kusvikira adzoka kwandiri. Baba, ndinoda kuti nditaure nemi nekuti muri baba veropa. Ndikati iwe mwana wangu iwe, uri mwana wangu iwe, unouya uchiti kwazi baba ndinoda kutaura newe uri baba veropa. Zvabva pati? Uri kuchikoro waikumbira bhiro sei iwe? Kana kuti bhuku rapera kana kuda mafizi waikumbira sei? Anditi wasvika uchiti baba ndauya ndinoda mari yechikoro, bhiro yapera, bhuku rapera. Ndo zvaunofanira kuita kana wasvika panapa. Iwe nepawakauya nemukadzi wako wakandikumbira kuti baba veropa. Wakati baba ndinoda kuuya nemudzimai wangu pamwe. Ndikati uyai. Saka nhasi wakunditi weropa sei? Pauri kuti weropa ipapa nemi hatichatendera. Kubasa kwako kwauri kuenda kwanga kutenga gold. Anga abhaya. Saka ndigutsikana. Anoita zvegold. Achienda ikoko. Saka iwe kana wangiti weropa ipapo saka hachichadini neni hatimbirirane. Saka nini baba dambudziko randinambira kuti wana wakadzi wangu vari kuenda vasina vana. Wairi vese vaenda. Zvakanaka mwanangu. Iwe wakanditi ndakatsvaga mishonga yekuti ndikudyise. Saka iyeni handichagoni kuti ndiende newe kumaprofiti emumakona. Handichagoni kuenda newe kumachechi kwaunoenda nekuti inini ndopinda pamugodhi. Iye taipinda naye akabuda akaenda kumadzibaba. Saka inini handigoni kuuya kumadzibaba kwako, iwe ugoni kuuya pamugodhi kwangu. Asi nyaya yatakuita ndeyekuti ini newe kuti tipedze dambudziko riri pauri, ngatiendei kwaSabu totsvagirwa kana kuti toenda kwaShe. Akaramba mwana wangu. Akasvika pakuzokoka vana gogo. Ini ndakarora pahamuna kwadi, kunda hamuna kwadi. Wakaenda kwahamuna kwadi. Wakasvika wakataura kuti tauya gogo ndinoda kuti muuye kumba. Akaenda kuna mai wangu inini. Gogo ndinoda kuti muuye kumba. Nana tezvara wangu hanzvadzi dzemudzimai. Akasvika akataura kuti inini ndakauraya nyoka pamba. Asi kuti nditaure namai, mai vari kudairira pahuro. Saka zvoureva kuti nyoka yatauraya iyi ndehamai. Nekuti dai yanga isiri yake angadaira zvakanaka. Iwe nyaya dzako dzauri kutaura dziri kubva papi? Ureti waenda kutaura kwatezvara, wanowana sekuru wako, auona kuti wazviturika here kana kuti waturika ini? Imhosva yavaita iyi. Zvanzi ndizvako. Tararama. Wana mbuya vaya vakauya zveshuwa. Wakataura ndikavati zvakanaka wana mbuya zvamauya zvanaka. Mwana uyu neni tikutadza kuwirirana. Patikutadza kuwirirana ndepekuti iye ari kuenda kwamadzibaba, inini ndiri kuenda kwamugodhi. Saka kuti tiende kumaprofiti mairi yayo handisvikwanisi. Zvamauya zvanaka ngatichiendei kwaShe. Imi mwana mbuya muripo. Zvatichasvika tichinongedzerwa kwaShe ndo zvatichashanda nazvo. Zvandakuda ndezvekuti chokwadi chibude pachena chekuti kana ndirini ndakaisa mhepo pamwana uyu nokuda kwemishonga yandakabata iri kumushayisa mbereko, kana kuti mai vacho zobuda pachena. Mwana akaramba akatiza. Isu takafamba about 100 meters. Ndakazonzwa akupopota atotiza. Ndikadzoka akati baba rova hei. Ndakatodzoka nawo mai. Rova hei baba ini mishandisa hei. Zvakanaka mwanangu. Wana gogo mwana atiza. Neusiku ihwohwo ndakabuda ndikauya kupolisi kwaRuda. Ndakasvika paRuda na 3 o'clock. Ndakarara ndichifamba. Ndiri kutsvaga rubatsiro kuti mapurisa vandibatsirewo kuti mwana uyu ndiende naye kwaShe tikanzerwe kana kuti tifambe dambudziko rake rigadziriswe. Akaramba. Kuti tabva tagara. Tararama kudaro. October 2023 akauyazve arishedza wana gogo wake ukahamuna kwadi. Obva waya vashedza kwangu. Ndobva aenda vekuchechi bhavashedza naSabu. Avashedza kuti vauya vese havana kuuya nokuda kwemashoko akataura kuti inini ndakushedzai kuti muuye kumba kuna baba kake kupedzisira. Ipapo takuti atanga adini? Atanga. Ndikuda kuenda ndine zvombo zvangu. Saka ava vakati isusu hatiendi nekuti kana kwaane hondo hatingendi tienda kuona mwana wedu achitemwa nekwamuna kwake. Mai wangu vakati inini handiendi kuenda kuona mwana wangu achitemwa. Wekuchechi vakati kana wakuita zvako zvipedze. Sabhuku akati inini chishawa kuti chiitwe mubhuku rangu ndiripo handizvikwanisi. Enda woite tichauya tadini tanzwa zvawaita. Saka akauya zvishoma 6. Asvika zvikanzi baba wana gogo wauya ri pana. Ndikati havana. Pakanaka here. Zvikanzi andawati wauye pana. Wana gogo ukajoka. Ndikati havana. Zvikanzi wana sekuru wechechi. Ndikati havana. Aizwa background.
but nyaya aiwa ndipo unofanira kutanga navo pari kristu aiwa hausati wagara nyaya pairi chichemo chemwana wachizwa saka uri kuti ine chichemo chemwana ichemwana handina kuramba kuchigadzira ndinofunga mangu ataura chii chakaenda semhuri kumaprofita tichiita kuti wauye wakadzisira dambudziko kuti ripere muprofita akakundikana kuwa aiwa makaenda umuprofita wani takaenda tingati pokutanga takaenda 4 makaenda 4 ese maprofita ari 4 ari ngoti chii wokutanga wataura kuti 4 akasvika akati baba ndiri kuona mukomana mukuru ndiani pakati penyu ndikati ndini ndikanzi baba tiri kuona muri kunongedzwa kuti mimi munonzi makaromba muri kukonzeresa zvinhu mumusha hamuna kuromba asi kuti fese yenyu ndo yatungamidzwa mberi mukaenda kumuprofita asingaoni anokutaura kuti makaromba kati wo zvakanaka zvikanzi saka nyaya iripo ndeyekuti pamba penyu paida kuti pauye wanoshanda kuitira kuti mhepo iri kwedini ibude tikati zvakanaka ndobva abata yemwana zvikanzi mwana iwe zvirikuona waita mukadzi wekutanga aenda nechipiri aenda izvozvo unoichitari une mwana here zvikanzi handina zvikanzi zvakanaka saka chinyaya iri pauri iwe panyama yako ndoparoda kugadzirwa makii ndinawo anga ine makii emoto akati makii yako ndinawo ndinozigadzira zvikakinuka zvese saka nyaya iripo ndeyekuti imi musasagumira panapa fambai kana makundikana mati ngwakazi makii ndinawo ndinokwanisa kukinura zvikafamba kubva mati imi vakinurwa haana kukenurwa ndo patakazoenda semhuri iye akati kana maenda munodzoka zvesemhuri mada kuti mudzoke panapa asi hamusugumira panapa saka takazodzoka semhuri tadzoka kuyako ndo takasvika pamba pati abuda ati iye achadzoka kuma9 mudzimai wacho ndobva afonderana naye zvikanzi baba ati achadzoka kuma9 akuya kuma2 tivatatomira kuma2 tinomirira ndobva afona zvikanzi atoti pamwe handichatoyi ndichamanheru tikati hatichamiri ngatidzokei kumba tiri mukudzoka kumba tapastation taona imwe mota yaida kuti takurabva uchisuko kuuya kwamandere ndopatakaona zuva ari kuuya nemunheidodo tobva tati ndiyewo waningina ndobva wamhanya vachienda waenda kunotaura naye isu takasara tichiteera tiri watatu sezvi avo 2 vaenda wataura zvangotaurana wakawirirana isu tichisvika ndopaka vatanga kuti ini handichaenda handichadi kuenda baatodii baatobuda kwatoenda kumba kwake takasara takangomira parodi chaakatiza hatichisiya ndobva tadzoka kumba tadzoka kumba takapa ripoti kumba tikati zvakanaka ndini rakataura ndikati zvakanaka handiti takafamba maprofiti 4 saka hapana vamwe here wamungatora vanouya vachiita basa akaramba akati nini handisi kuda uyu ndiri kuda zuva iye ndiye vandoda kuti auye panapa tikati zvakanaka saka panoitwa nzira dzipi nekuti isusu tikasvika anotiza asi arida kuya pamba pangu saka anozoshanda sei inini ndiri pamba pangu uye arikuda futi kuti ndimubhadhare achabvisa mari yacho ndini saka ndinomubhadhara sei uye achashanda sei inini ndisipo joshua takambokakaura tikasvika pakuzoti ngatidzokerezve saka pandanga ndisina kusvika ndepekuti uyu mukomana akandibatira demo muna October 2023 saka inini kuti ndifambe naye kuti tiende uku tiri 2 ndakati hapana anoenda pamberi anoenda pamberi ndiani inini akanditi baba wakaomama ndikaenda pamberi zvaanoda rangarira mumashure mangu handizviziva semunhu akandibatira demo nyaya yedemo iyoyo mukafonera ishe Monday izvozvo anokupindura iriko nyaya yedemo kumapurisa iriko musi wa8 ndakaenda kukoti paDC iriko nauye demo kwa DC mamukada kudii ndakazoenda kufumbira pisona ndanga ndisisina rugare pamba saka pisoda makapiwa pisoda ndakapiwa rugare rwapo harusati rwapo ndokuti street yamutahamuno aiwa ndo zvandoda kuwedza ndikutaurira kuti kunotorera mwana wako peace orders solve problem iripo chaita chitende kufa peace order inini amwariti nenyaya yekuti iwe mukomana pauri kutaura nyaya yekuti uda kuti baba wako akubatsira uri kuzvitaura genuinely here kana kuti ngezvokuda kuti isusu tifare munomu
kana kuti titi iwewe hauna nyaya, baba wako ndiye ane nyaya. Wauya muno muda zvekubatsirwa chokwadi here kana kuti uneka kuhanda kawina? But then kana kubatsirwa unozongobatsira baba nemo sei? Right, kumashure andisikuramba ndakasvika pambuya handina kusvika. Ndanga ndichibva kumarich ndakatosvika ndichichema ndabva kufonera tete. Ndikati tete zviri kuita baba zvekuramba kufamba achikuti kuti tibatsiridze. Alright. Kufamba murufamba simufamba mapostori handizvo? Ndizvozvo. Ko kusiri mapostori kwedu isusu munofamba here? Right, changamire wakatiendesa. Baba akanga achirapa. Asi tama changamire takaendeswa pane munhu. Maendeswa kwakanzi chii? Pakabutswa mubvunzo kuvabereki vangu kuti dambudziko iri kutanga here kurizwa uye hamurizivi. Mubereki wangu wakati zveshuwa takamborinzwa. Zvikadzi ngatigadzirisei dambudziko. Uruzama muda. Ndipo ndizvo dzimwe n'anga dzamunoenda kana mapostori amunoenda. Musandopedzewe mari. Unoenda iwewe kuti mupostori anosvika achikubvunza kuti dambudziko wakamborizwa here kana wamborizwa. Ndozvandafambira here. Angatsanangura kuti chii ndozvatiri kuda izvo. Akati pamwana uyu pane nhau iripo yemhepo iripo yechikadzi yakagadzikwa pamwana uyu. Ndoyatoda kuti titute then tikaigadzirisa parudiwa tiwanda. Mhepo yechikadzi iyoyo ndeye kuti usadini, usarore here, usabare here chii. Mutsanangura wanga achiita kuti ikasagadziriswa. Alright. Iwewe wakamboenda here kuna chiremba? Ukanotestwa fertility level yako? Hauna sei? Because ukasanga kupedzana uchinetsera nemapostori asi iwewe urume hwako usina usimba zvekuti ukasaubara mwana. Nyangwe mupostori akakuti ndiye makii, haana makii because the next thing makii ari kutaura ndekuti acharara nemukadzi wako kuti ete mwana uzoti ndewako. Unezwa mvava zviri zvoto. Wozwa wakadzi wakawanda uruzwa kuti wakarara nemupostori wakarara nechii. Inyaya yekuti anoenda kusvikobva tauzwa papa murume wako haana mazaiba. Kana kuti urume wake hamuna chirimuba. Haufu wakabara. Saka chiregere inini ndikatanga taisa wangu inini wonomikisa newe murume wako wasvika kumba mwana unobuda. Akauruzwa zvitwa. Zvadaro mukadzi wako mukadzi wobva watotambudzika. Iwo zvona mukadzi wako kuti bamboye zvinenge zvazoita. Zvaita asi hani zvako baba. Ngezvemupostori. Saka ndosatoda ndibvunditi iwe usarame makataisa kunzira chii? Imwe chete. Handiti. Enda futi kumadhokota iwe munotariswe kuonekwa kuti iwe wakambomira sei. Wobatsirwa nekumadhokota. Kana zvichibatsirika. Kana zvisingabatsiriki madhokota anotaura kuti zveshuwa kuti Mwari abamba havana zvinduva. Because zvakafanira kuti dambudziko renyu nderekuti ka iwiki erection. Handiti. Sahowo nguva yasvika yekuti munoda kuti mutambe mutambo. Sahowo kuti asumuke sewamwe varume hakuna. Wobva aramba akarara. Asi ropa renyu rakumhanya nepfungwa zvese kuti nguva yasvika ndidye bota rangu. Chidya bota oye, bota harichahigi. Chidya bota oye, bota harichahigi. Why? Because bota rino rikapinda mumuromo handiti robva radzoka robva raransikira pasi. Munozwa vambozvindoveza kutaura kuti dambudziko rinokwanisa kunga riri rako. Iwe chimboenda kunana chiremba wamboteste kuti handiri kutaura kuti weak erection ndepekuti pane katarisiro karipo kekuti sahongohongo wanofanira kunge waoneka strength kana kasimba kekuti kana wakamirawo wozi pana bambo wakamira. Nepamwe pekuti iwe unoti wakamira asi iwe wakakotsira. Saka kana wakakotsira manje chinobuda padini? Hapana ba. Mai unonga ari ready. Anadini anakwira pamusoro pemba, anadini akakufukidza nesiketi, anadini. Asi
chinobuda padini. Iyoyo harisiri dambudziko rekuti chii, rekuti inoda mupostori bero. Idambudziko riri papi? Pauri. Ruda chiremba kuti aritarise kuti chiri kukonzera apa chii. Because handisati ndambozwa murume ane eji yakaita seyakwe autaura kuti handina kana shungu nemukadzi, kusvika pekuti iwo unobuda mubhedhumu kurara mukicheni, mukadzi wako wakuzogarira baba wako peya. Waenda pahiti, waenda pahiti, chabuda hapana. Because baba wari kutochema kuti ndakazotaura mai kuti taurai muroora kana ari mberi kwangu ngaagare mushika. Muroora akusvikira pekuti zviri nani baba wacho adya yake bota racho. Igai ndipa hangu baba wacho bota racho kana mwana wacho azvitadza. Ndokuona musikana kusvika pastage yekuti mukadzi anopfeka mabhegi kuti ndaenda panapa vakomana chiripo hapana. Woti waenda 1, waenda 2, waenda 3. It means dambudziko harisi diki dambudziko rako. Dambudziko rako rakakura. Asi rinoda kuti sei uite a positive mind kuti ubatsirike. Haufaniri kuita negative chii. Kana ukatanga kufungira kuti dambudziko rako is because of, rakutokunetsa. Zvakafanana nekuti mambo usingarwari chaiko, usingarwari, pfungwa dzako idzi dzinokwanisa kukonzera kuti John asazwe hope. Mazwa pamwe, pfungwa dzaidzo dzamunopinda nadzo pamba dzinokwanisa kuti John asambozwe kuti musha munopana wapinda. Vhura ramba akari kutsikwe hope. Asi chakonzeresa izvo ichi ipfungwa. Bvisa pfungwa mauri dzekuti handichazvigoni, kana kuti pandiri hazviiti, zvingobva zvaramba pamwe. Chimboitai imwe musi wovhura kuti nhasi ndiri kuenda, nhasi ndimboita bhazi, muone kuti hazviiti. Andizveri baba, pfungwa dzenyu ngadziite positive, ngadzisaite negative. Dzikaita negative, chinofamba hapana. Magumbezi bambo is a psychological game raunongochitamba. Zvakafanana kuti uri pamusoro pemunhu wobva watukwa uri pamusoro pemunhu, you can feel it kuti bambo wari kuzasi hauna kufara, wagumbuka, he goes to sleep. Asi handiye atukwa ba, atukwa chii? Ndiwe. Asi pfungwa dzako dzakutaura kuti watukwa. Uri kuziva zvinodzoka. Kana ukura kuti mukadzi uri kufirira, wozwa mukadzi kuti bambo murumboiti handichandozwa, murudini, unenge wadzikisirwa makore. Handiti wadzikisirwa makore, so zvaenda kubata musoro kuti saka shuwa komana ndiri kufamba nebhora, wozwa wakamira bambo hautofamba, famba. It's a psychological game. Dzekuti munofanira kudini, munofanira kurinzwisisa. Chimboendai kwachiremba, mombonotariswe nachiremba kuti 1 anokwanisa kutesta mbeu dzenyu. Mbeu chaiyo yamunoita anoitesta, woona kuti mbeu yakasimba zvekuti iite mwana ere. 2 wokutarisai kuti muone kuti sei saJojo wasi kumbozwa wakuda guchu, wala guchu. Handina mungona matarisiswa zvese izvozvo, solution inodii? Inobuda. Titese bambo, munomboitawo here kana kuti makarara mombozwa mukurara nemukadzi momuka makazvispoira, munombozviita here?
akatonyorwa kunzi munhu ane nhauri iri paari yechikadzi iri kumushandisa. Ndakambobatsirwa nemishonga kuna chiremba kwatakadhairektora nachangamira. Ipapo zvakange ndichishandisa mishonga iyoyo zvakatombochinja zvekuti mudzimai akaiyenda akatongoona achiti izvezvi zvachinja dai zvikakurumidza zvakare kudini kubatsira. Saka ndokuenda kuna baba kuti baba ngatibatsira. Mira. Ndati mawet dreams unoita. Handizvo. Unoita. Asi dambudziko rako ndokuti kana wakurara nemudzimai chinofamba hapana. Asi wabva kutaura kuti iwe pawakambobva kune umwe chiremba mukadzi wakanosangana naye wati bambo at least 5 out of 4 out of 10 keep on improving. Ndizvo utaura. Saka mukadziyo zvakazodzokererepi pasi futi rii zvadini futi? Takanga tisina kuzodzokera kupedzisirwa dambudziko redu tichizopedziswa kugadziriswa. Saka iwe uruti uneka spiritual wife. Ngozimatika kamanje pachiwano. Kana uri murume ani pana wakadzi vanokwanisa kuya kurara newe usingazvizivi. The same applies kuwakadzi. Kunowo varume vanouya kurara newe usingazvizivi. Anditi asi kana wakapiwa mukadzi iwe dambudziko rapo ndekuti that woman becomes jealous. Saka anoita make sure kuti every time paunozwa kudaurana nemukadzi mafeelings iyo anowadzikisa. The same applies kana uri uchi murume unonzwa every time anditi paunoda kuzwa kudaurana nemukadzi wako mumba zvoramba. Asi womuka makuseni uchizozwa kuti nezvino ndinenge ndakarara nemukadzi chete muhope. Mukadzi yendera kuti ndiye ari kuuya. Zviriko handisi kuzviramba. Asi tiri kuti ngatisatarise chii one side. Ngatitry kwese tione kuti zviri kupi. Ko chiri kutarisai kuti mudzoke kwamakambobatsirwa kwamakaona zviri kufamba chii? Mari ndo yanga yashaika ndozodzoka kuna baba ndichibatsirayo senzichonamira wakati kana zvaramba pa 2 months munodzokera ndinogona kuwana zvimwe zvekuita. Baba wakati hatina mari. Mama ndopo wakasimudza muromo wavo kuti munonetswa nemunhu akaita zvinhu zvake akagadzirwa navakadzi. Ndopandakadzokesa futi kumashure ndichiti baba dambudziko rakareba ndichiri form 1 neform 2 muchitsanangurwa fambai matuimana nemwana mugadzise nhau dzekwanea. Ndinopinda chechipi? Nawo ndakuenda Johannesburg. Johannesburg. Saka kana unaona dambudziko randinaro nevanhu vakawanda. Mukaenda kumapostori anoona asingapi solution. Kwandiri it's a mere waste of time. Wanenge wachida kuti kukanisai. Munhu iye anokanisa. Ndoda muprofita yekuti shamwari zviri pauri ndezvakati. Zvinogadzirwa zvakadai chii ngati patagadzirisa. Obva wagadzirisa zvose. Nokuti anogere kutaura kuti bambo nemukadzi wanaona. Then what? Une mukadzi waurona wanditaurira. Then what? Ini chandauya kuda kuti mukadzi uyo abve pandiri. Not kuti iwe uye kunditaurira. Wanditaurira then what? Chandoda ichi. Ndoda kuponeswa. Saka ukanditaurira usingaponesi zvati. Kana umwe muprofita munhu andisingadi machechi enyu aya. Umwe ndisingadi. Munhu wekuti waona kuti problem yemunhu ane yakati. Woti pamwe problem yenyu inoda kushinga kunamata. Manheru na 2 AM mukaye munamata. Muchimuka makusera 6 namata. Handizvo zvindaurira. Ukaona kuti ndinamata negadheni it means you have failed kundibatsira. Bambo emuka, imi bambo. Mwana ndewenyu. Wazukuru munowadawo. Ndikutochema kuti ndikubatsira. Ashoko anotondita. Saka chibatsirai mwana. Ndiri ipapo. Mira handisi kuda munhu ari mudhina yamoti. Mukauya kudare kuno kumatogara makaronga kuti handisi kuzvidava. Hatiwirirani. Ndati inini zvemapisi order nechii zvese chimbozvisai kusai. Batsirai chii?
batsirai mwana. Kana muri zvimwe zvacho zvamuribatsirwa muzvigoni, handizivi munoenda here kusiri kwechechi dzenyu? Ndosaka ndobvunza baba, chechi yenyu inobvumidza here kuti muende kusiri kwechechi? Ndinofunga ndikutaura kuti takaenda pachiremba akapihwa mishonga yekuti adye. Kuenda pachangamire pazinata ndakasiya zvechechi ndikaenda kuti abatsirwe, asi mishonga yacho changamire haana udyaba. Takaenda zvakaitwa Oktoba musi wa10 November akauya ndikamubvunza saka zvawambodya mishonga yacho chii chaita, pane shanduko here? Akati ini zvautondirwadza musana wangu kana basa handichaiti. 15 December akadzokera. Chinoti musana warwadza zvoti chii baba? Handichazivi. Ukamwa guchu, ukamwa chaunomwa, handiti wozoregedza kuzviburitsa mukadzi ako, zvinorwadza musana. Iye akati ndaregedza. Iye ari kudya badzi, asi mukadzi wacho haana. Handiti mukadzi ataura kuti kwanzi zvangu kuti chinjeya. Aiwa zvidzai baba. Zvanga zvokaramba zvichidini? But ndozvati kutaura ka kuti warume ka unomwirei guchu kana unoziva kuti mukadzi wacho kurara naye hauna, unoona kuti zvoite sei? The next thing kurepa because kana kuti ndakutadza nekuita nebasa musana wakurema zvese zvakurema, urume zvewazara ngaubude chiri kutoite frichi, burisa zviri musana umu ngazvibude, ukazvichengeta unopedzisira wakurwara. Izoi futi bambo, chimwe chandaona bambo pamwe, bambo mukati muchimuka kamoti ndazienda kumativi mana ese wotendera gare matima, bambo musazviwanze ba izvozvo. Ndaona munenge muzviti wanzei bambo. Yes, munobhirivha kuti Mwari achaita, ende achaita Mwari. Asi mungaerenga Bhaibheri, Mwari anobatsira anozvibatsirawo. Baba, mukorore ngei, batsirai mukorore. Batsirai mukorore, iwe mukorore ita sei? Batsirika. Batsirika. Tiri papa ndandichikumbirisa. Yes. Kuti iye yemukomana kuti zvinyatso kuti zvaita ndandichidawo vandinenge ndiinawo zvinhu zvichinyorwa pasi kuitira kuti zvinhu zvaitwa zvinototendera kuti zvinhu zvaitwa iye achizviitawo tozoona zvinhu zvaitwa izvi. Because pandawenda ndipekuti unoenda kuna chiremba wosvika wopiwa zvokuti uite umwe udye, wodzoka wasvika kumba wakuti ndawe chechi, hauchamwi zvinhu zviya, hauchadyi zvinhu zviya. Ari kuenda kwese. Saka uri kuenderei manje? Right, timbotarai umbwe. Shuwa uyu hana wangu. Asi nyaya iripo ndeyekuti mwana wangu kufamba naye shuwa tiri kufamba naye. Asi dambudziko rake nderekuti inini kana achisvika anotaura kuti inini munhu ari kuzviita aripo panapa. Kuti tizoenda kutisodha musi wa1 ndaitorwara akauya. Akataura kuti ini wewe baba uri kutongwa nemukadzi panapa iwewe. Mukadzi wako ndiye ari kukutonga. Ende inini kwese kwandiri kufamba tambo dziripo panapa, toda damburwa pamba panapa kuti nini ndibereke. Ende munhu wacho ndiye mukadzi wako uyu. Anotozviziva kuti izvozvo zviri ndaapakati. Saka hapana chiri kufamba pakati muupenyu hwangu just because of chini mukadzi wako uyu. Inini ndakati zvakanaka mwana munhu achizwa. Inini masoko ewagara uchinditaura ari kundirwadza. Inini chandakabata ngatichidzike futi kwamambo toone kuti tinoita solution isinzi mabaka ngati 3 months modzoka futi tochidzika futi. Akataura akati ari paini pangu akataura akati kwamambo wako kwatondera mhande yeko kuko handisi kuendaba, tondera iwako ndiye achabvuka chuya kana.
ndikati alright ini ndakwenda kupiwa tsamba ndikwire kwani kwamambo Mutasa. Akati Mutasa wako iyeye ndiye achadzika panapa achinongedza pavharanda pangu. Mutasa wako iye ndiye achadzika panapa. Yeti ndandatoa separata kuti babeni muchipinda imumba nekuti hasha dzaonga ugoni dzacho dzadzisisina kumira mushe. Mi baba chipinda imba ndochisara ine ndandonongedzana naye. Alright ndakuchenda kumapurisa kuti tigadzirise dambudziko noti isusu tega hatichashukwanisi baba. Akati iwewe izvo mwana achipinda kwaandibhai makamboenda here kumaprofita ekwaandibhai munyasozwa kuti ari kumbotaurwa kunzi chiiwe because uyu mwana pane zvautaurwa nemaprofita ekwaandibhai. Saka imimi zvazvakanaka kuti mukumbire andibhai moenda naandibhai moti chimbotitaurirewo kuti nyaya dambudziko remwana wedu riri papi kuchechi ikoko. Ipapo zvinogona kuti zviitike tiende ikoko. Tatodzwawo munomu kuti ndobva ari kuenda. Isu taiziva kuti aenda kwamamadzake. Izvo ndo patatodzwa kuti ari kuenda kwaandibhai. Imi mende kuna andibhai mubatsiri muzwa kuti maprofita otaura kuti mwana uchimunetsa pane mwana chii muripo musaitonga muri kunzvengana plazi kusazvara zvishamisa kuti dai kutonzi ngozi ndikuona kuti mwana ane pfungwa yekuti zvirikuitika paari pane mweya uripo wamunoziva imi ndizvo chaizvo. Saka kana yakadaro ndosaka ndabvunza kuti zvitendero zvenyu zvinobvumidza here kuti mukufembwe femwe. Tinotendera. Endai panzama dambudziko riripo. endai panzama mamunofembwa muzwa kuti zviripo here. Asi kwachiremba musakangana chimboendai futi amunotariswe kuti kwachiremba kuti mwana chii chiri kunetsa. Zvakanaka chose nekuti isi tikaenda kwese kwatinoenda tambo yaari kutaura yepamba pasina kusvika anosvika kudambura tambo iyo zvese zvinoita zveyenhako. Mwoyo wako unenge ukati zviri pamba kana zvaitwa zvese zvako. Aiwa chiendai panzama vanofanira paende wairi watatu ende muchizawo mudaitwa kubatsira mombofembwa muone kuti dambudziko uyu mweya wacho uzi nemwana uripo uri papi mubatsire panzama. Next. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora,